Inini ndakanga ndiri kutsvakira mwana wangu yekugara 1987 ndichibva ndaiona kuna Samatingo Jani kuwadhitei. Mwana aibva agara kudaro, aibva agara. Mwana wangu aibva azoshayika hake. Zvese takaita kuna Samaringa ndiri kunzeni. Takaenda nembudzi nejongwe kuna She Samaringa. Tikabva tagara, mwana aibva agara. Iniwo ndiri kwangu. Ndibva ndagara. Ndakazotoona mai mandichakuya ari kuti ndakudzingwa. Asi pangepe ndikati isusu takatopapuwa ndisekuru Sajani. Sekuru Sajani wanga ine mwana wake waizwa Ishmael. Nambuya Mai Jairus. Nambuya Mame. Sekuru John. Vanhu vese ndiri kutaura akatofa. Ndikati kabva zviro izvi tochiona kuti todi vakambotongana havo vari vega namachariti mandishi, asi vakaramba vachiuya kwangu kuti mai isu hatichazvikwanisi. Indikati hambai toturike nyaya kwangu kwashe kwedu kwabva taenda tibva taataurira. Akati hakuna yakada ndiwo. Ndikati zvakanaka, saka sitozoona ndiwo ouya gare wauya musi wa27 akati mbuya panzvimbo paya potoshupa iwe weZimbabwe watouya newani wake. Ndikati maima hambai kumadzishe tonyase kobadzirirwa tiri ikweyo tiri pamwe chete. Iye maima ndicho wacho uri pano uchakwanisawo kudini kutaura. Ndo zvakaitika. Ava takataurira Zimbabwe kwedu. Akati mbuya apamborina nenyaya iyi. Apamborina. Endai mogara. Saka paakazodzoka akabva ataurira mai mandiche kuti musi waJanuary munofanira kubva pano. Uyu muri kumuona ero. Ava kuti akadairawo akati hune ndiri kumuona. Zikasi ndiyo munogara panapa. Waya mwakakaka yechitobvisai. iZimbabwe rekwedu iyo. Saka ndikati mai hambai mberi tiende kotaura. Asi pataitaurira nenyaya avo vaitaura kuti satiri vazokuende kuZimbabwe ngekuti zvinowesta mari. Ngatitaurirane pachedu. Saka zotoshayiswa uya iti maiwe mbuya waya watouya watotibvisai waya yenyu hatina ndabasa newaya yenyu panzvimbo ngepavo. Mwana wangu yakagarapo 87 ndapuwa ndibaba wavo. Ava kutoaona izvozvi patakapuwa ndinomuvaona. Takatovakidzana, mwana wangu aishaika aitouyawo kurufu. Mukanga muri parufu handiti kana munhu aine chikwereti munotaura kuti munhu uyu une chikwereti nesusu. Hatina kungozvizwa. Saka totoshamiswa ndozoti weZimbabwe watouya wati chitobhai January asati apera. Ndo patakauya kuno. Wakati chimba inobva kuJanuary asati apera ndiani? Mungewe Zimbabwe rekwedu. Vamtetwa. Ndisambugwere kana mbishi. Ndishe. Takabvayo. Ndisikatokwanisi nekufamba. Asi ndakatsetsera. Iko kwacho akaitonga here kana kwakungo kutaura kuti vai. Isusu kwange kumuzisa kuti ungazozwe bongozozo. Asi kuti tonga batiri kunyepa. Saka nhasi azounza kuno ndiani? Ndini. Ndimaunza. Saka nyaya yenyu iri pekuti imi makapiwa ndiMatingo. Matingo ndibaba. Ndibaba. Okay. Muni here pamakanyorerana naMatingo? Muni here pamakanyorerana naMatingo? Hapana. Hapana. Kana kuti pamakapiwa sabhuku angari? Samsaka. Angari? Nhasi mauya naye? Samsaka hapana. Maifanira mauya naye. Ndiyo weakness yenyu yekuti makapiwa. Samsaka wakabviswa pana Samgodza. Samgodza ndiye wakazoiswapo
ndiye atakatongwa naye musi wa 27 asi anachaka tauraga namatingo James wanga alipo Saka mauya naye. ani Iye sabu. Shabuku Dani Eh. wauya ne aba Huh? wauya ne aba Alright, it's okay, carry it, Master. Dia nak apa? Mudah cerita nak beri. yo Aku beri atau tu, duda. okay Ane mindu. Dami dapat beri dalam mampu das. Namanya kan dari ramah kita. Dia sudah bercuba. Dan saya orang itu coba di Pejabat kau dengar. dengan pancakan kamu Pada tempat sini. Maria ini. Ini memori yang aku mati. Ini diri good kaya sama ting. Saya sama mati. Magaroro. Nakaro Magaroro ni. kwachi kuwa. Kasih kuah kopi. Kusama ni. Sama ringan. Rejoret. Jadi pamsoro mambo. Ini dakamira babang sama ting. Babang sama tinggu. Waka pura waka babang sama ting. Ini babang sama ting. Dia babawang. Kata hari babawang, hari gani jauh. Hari babawang. Ini daka berikirwa. Pamba ipa. Ipa apa baru sejak itu. Ibu banda kabir. Dah berikirwa pamba ipa apa. Daka ko pura andiri po. Daka pura andiri po. Daka so sika babu. Endoi kumbapa. Wana baba, waiti jauh lo daka pura kuja. Manang. Urukuona ere mdongorero riri pamusora kandiri kuriona ukandipo takagara padongo racho asi kuti tizobve padongo iroro tisvike pano ndi mai wabereka mai wangu ranga riri svikiro handiti saka ari mukunda nyama yangu ari svikiro rekwacho saka padaro mai wangu wakabva agara uyu mbuya ndipo akati inini ndakuda kuzorora. Saka ndakuda kuzorora. Iwewe mwana wangu chibva pakoma. Uchidzika. Ndipo akabva adzikiswa ipapa. Adzikiswa ipapa. Mbuya wakabva adini. Asi akazombopedza kana wani kuti aibva angushaika. Aibva akwira. Mbuya akwira kudaro. Takasara tikagara. Sisi wangu apa. Ndiwo ndiri kuti wachimbonditambira. Dari sini, asing di pada kabarnya. Mana pamatora, makumira banzira. Woza alizoni mapewa kisi. Mati mbuya, ranga nishike. Dari nishike. Mbuya akuda kufa. Akati ibaya. Baba wangu maji. Iba huko. Awanga ari pagoma. Iba huko. Udzika. Uya ugari papi. Hamna upeza. Uya ugara. Saka agara apa? Mirai. Iba huko. Uya ugara apa? Iyo inzira ya dada kuti ndifambe. Mirai. Mbomira imbwe. Ndati. Mbuya wakati ibapo uye ugare apa. Baba ndokubva apa. Ndobva yako gara. Murure weiba. Baba ndimukwasha kauri. Andika kusamukwasha. Saka baba dzikagara apa. Saka mbuya haana kuzombopedzawo kuti mazuva matiki achakati nguva yangu yakwana. Is why. Ndati ibvapo uya ugare apa. Zvazaro mbuya anozombotora mazuva. Wobva. Baba ndokubva apa. Ndobva uya. Ndizvo.
mbuya wakati ibvapo gara. Asi baba achidzika, baba wakabvadzika. Ndopa ndikuda. Ndipo muruda. Baba wakadzika here. Baba wakabva adzika. Baba kudzika kwababa manje. Baba kudzika kwake. Kwakuri kutama here. Kwakutama. Mini kuti kwakabva kwakusiri kwake. Baba wakanga akagarawo kuzvigarira. Kana akatama kubva uko kuenda apa kwakabva hakusiri kwake. Kwakabva ipi? Tati baba wanga ane nzvimbo yakanga akagaraka. Baba ane nzvimbo yanga akagara. Saka mbuya ava ndiwo wakachizoti wanga vari ngepazasi vana mbuya. Saka mbuya wakati iwewe Serasi chibva. Inzira yangu yotoda kufamba ndiyo. Nguva yangu yapera. Saka chiuya ugare apa. Pastendi iyo kutaurwa nayo. Baba ovadini? Baba ndobva adini? Ngoma yakabva yaridzwa. Ngoma yaridzwa semunhu anga arisvikirwa ndini. Yakaridzwa vanhu vese vakabva vauya. Baba mukuru wangu Samatingo ndiye akadaidzwa. Ukazi Mukwamba, inini wangu Mukwamba. Inini ndakuda kuenda. Saka ndakuda kuenda. Iwe chiridza ngoma vanhu vauya vanhu vabva vatema miti kitikiti vakadzi vaikanya ivhu apa pobva padini pawakwa umba hombe zvimwe zvacho ngazvidzike pamba apo pakabva mai vake. Mirai nokumutaura ndiri kuzvizwa asi ndiri kuti watema miti watema zvidhina watakura ivhu kutamaka kubva kustendi iyo. Kubva kustendi kuya apa. Ndo pane mubvunzo wangu wewo kuramba mukunzvengaira. Kuti kutama kwakaita baba uku. It means uku hakusisina munhu. Ikoko kwakwa hakusiri kwake ba. Hakusisina munhu. Right. Chikontinue. Hakusisina munhu ba. Apa wabva wadzika. Vabva pawakwa handiti mumba iyoyo yatowaziwa kwai. Zviro zvese zvadzikiswa ipapo. Zvadzikiswa ipapo. Baba mbuya haana kuzombopedza mazuva mangani mazhinji aibva ashaika zveshu aibva achikwira nenzira yake kubvaai kumagoani. Tapedza kudaro ndivo vakazodini ndivo vakazouya hondo yauya pamba pedu isisu ndivo pakanga pane bhesi saka pakazoita disaster vaibva paufa vasikana wangani 7 vakafira. Saka vana baba wakabva wabva pamba waibva wazopinda mukipi. Vana baba wapinda mukipi. Yakazosvika nguva yakuzi chibudai mukipi handiti. Vamwe vakapera kudzokera ipi kumatongo kwavo. Saka baba haana kuzokwanisa kuzodzoka apa baba. Makumbo angu ari kugedera. Ndichaura mundakagara. Baba haana kuzokwanisa kudini kudzokera pamatongo paya baba apa pasitoro. Saka baba wakabva apiwa stendi ndi mukoma wake kaichimbogara apa kuitira kuti apa izvo pakazofa wasikana pamborohwe ngemvura yemudenga handiti zvakanaka ndagara ndipo ini ndandakubhuruwayo manje ndandaroorwa manje ndakubhuruwayo ndiri kubhuruwayo ndakazouyawo ukati isusu pano ndipo tati kumatongo kuya uko hakusati kwaita ako munhu ndima ndadzokera zvakanaka. Ndazoti kechipiri manje ndipo ndakazouya ndizwa vanhu vari kuti kumatongo kwenyuwo kune munhu wakuwaka munhu wakuwaka kumatongo ivo paro ngepedu ndipo ndakangochatira zvadini baba kaindi baba wakauya ndi mai Matsekeza. Mai Matsekeza auya mai Matsekeza wakati sekuru nambuya inini ndiri kukumbirawo ndine mwana wangu ndinoda kuti amboone pekuzorora ari kutsvaka ini stendi yake. Saka vanhu vakuru vakadini vakati zvakanaka ndipo wakabva waenda kodini unogara ipapa. Saka uzoti tagara ndipo tazoona tiri pana Matsekeza kuziva negwarada uya hatizozozi Gwarada wakashaika. Gwarada ashaika
atina kumbofunga kuti kune tingaenda kuti munhu uri kuzorora kutsvaga stendi yake toenda kunomira kuti kwazi isusu tiri kumirira kuti uyu takanga takamutengesera haana kutengeserwa asi kuti wakazoenda wakakumbira kuzorora aibva azorora anditi saka apa mugwarada zvaatoshaika isu takatogara tikati ai matongo ngeizvi ndipo tazochamisika kuonawo manjiche wakudini wakutema manjiche zvaakutema zvadidi sisi wangu apa ndio wakatoenda ndio wakatanga kuenda mutaura namanjiche manjiche akazi musateme nini baba munda ngewedu imimi musateme zvakadini zvakanaka sisi wadzokera kumba waibva wasara vhamba kundokontinya kutema kuya sisi waibva waenda futi sisi vakangozi tazvizwa waibva wadzoka zvirimbodini ndipo taakuzotozwa kuti kwakuiswa waya wanenge wakutochera makomba papaita makomba mashoma anga wachera wakuchera makomba kati waizochera makomba udini sisi ndipo apa asi nditaurira kati ngatiende todini tozwanana kwatusisvika kwatikubva tadini andowadaidzawo iwapo tabatambotaurirana kati inini ndirimbodini mbuya wakabva auyawo matirisa akazi tikati aiwa sitatisodaga zvekudini tiite zvenizomutaura zvekuti tiende kure tatindo tinodini tingotaurirana sezviro zvazviri zvekudini zvekuzorora handiti mwakatengeserwa here hatina kutengeserwa asi nyaya yekuzorora ndiyo vari kuramba manje kuti hatina kuzi kuzorora asi isusu baba wedu wakanyatsotaura kuti wakakumbira kudini kuzorora asi chokwadi chawataura kuti hatina kutengeserwa handiti hamuna kutengeserwa zvakanaka zvino izvi zvazouya sei isu hatichazviuti zviri kufamba sei saka ndipo takazogarisana mbuya mazekezi aibva ati inini ndakumutura kuna manjichi ona zvese zvingozonga zviriyo zvomunga mautaurirana namanjichi saka isusu tagara tizo manjichi urundodini urundoisa waya yake waya iroramba iswa isu tisati tapasisirana zviri kudini tabvunza taenda takabva taenda nasisi nemwana wacho wahadzadzi yangu uda kugara wakazi matongo ndiwo ako auchazogara zvakanaka tabva taenda tati isu ngatimboende iwo zvavaramba waindoti nguva iri ndoenda timirire isu ngatiende bataenda nematemo edu nevhemba batasvika batamboti teme tatematema muroora weawa ndiyo akabva atanga kudaidza aibva adaidza yachisana kazi hapana vanhu ba isu taatauda kutobvawo hedu zuva ranga ropisa hapana vanhu ba hapana vanhu ba tuni chinguva wabva wauya manjiche nemukadzi paapasina ndibaba wakauya nemuroora nemukomana mumwe mukomana wakazotouya akutoita zvehasha isusu bva wakasvika takabva tandototawo mapemba edu patakati kwauchingamizana kazi mazopinda sei muwaya edu isusu takaisa waya kati aiwa isusu tiri kupinda ngoti handiri munondoti timirai garai murundoisa waya tisati tapasisirana baba zvino zvomuramba murudare chingozi kuzorora kutaura kuti munhu wabva atopiwa kuita pake haana kupiwa kuita pake handiti apa pakangomira ngenyaya yacho yehondo yakanga yauya handiti saka munhu tori sapoze yekuti agare apa ndiye utauya naye handiti mukomana zvakanaka ukazi nasamanjiche uya zvakanaka mukomana umwe wako yako umudhonza ukada kudhonza aibva arambawo vatapedzera nokazi isisu takasoenda kuna mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese mutsaka ndiye takapa zvinhu zvedu zvese zvekwamambo zvese zvekwaani zvese nemitero nezvese ati pakanaka hatirambiba asi isisu takatera pane nguva yakazi munhu une matongo ake ngaaterere matongo ake ngoti zvinoda kudini zvinoda kushata unenge arida matongo ake ngaaterere sabhuka asati atengesa handiti zvakanaka isu takabva ndaterera wari matongo angu aya ndibva ndazoti pamberi pasi mapemiti ndibva ndabvisa pemiti yangu ndibva ndapedza saka ava varundoramba vakundoenda kundoenderera newaya ndipo ndakazoti mukoma tisarambe tidarebe ngatimboendei
uko kwashe Mtetwa. Ndimbo zame kutaura na sekuru. Kuti wauye waidini, waionawo zviripo. Kuti kuri kuzotongwa, kuzoenda kuzodini? Kuzotongwa. Anditi, asi wambopaona pana sekuru wawiwa na Mtetwa. Ishewe, dakana. Gadzo ndimbo ndazoti, sekuru, uyai. Ndobva sekuru. Wauya. Tabataenda pamda paya. Tabatatuma mukomana wangu. Nene wakauya na sekuru. Wabva wadini? Wabva wauya waenda kovatora. Wakabva wandouya wazvishiwa. Ndibatadini? Tagarisana. Tikati ndiyo nyaya iri papa sekuru. Sekuru wakatarisa washiwa tiri kuvaudzawo kuti chokwadi apa ngepei. Wakakumbira kuzorora. Asi pakuzorora munhu ungokangobva azondonga wachiwa nzvimbo yacho. Anditi saka watu ndoti apa dzidzo. Hatisi kuzwa kuti izobve uku, izouye uku. Apa wakazotisarenda kuti imwe muendai kuna Mandichi. Hatina kuzwa kuti ndakanga zvafamba sei. Ndiyo apa asi ndini. Pamusoro ndinogadzamba kangu ako ndichada kumba kuti ndiverengere. Ndazwa kurutizi autakawapa kuti wambozorore. Wakakumbira baba. Aiwa, ndandiri kumbira kubvunza kuti vane nguva yakareba, vane makore mangani vari pazoro sematero maita. Saka ndati timbomirai ndikutoka makore avo aripo. Nokuti hapana kana umbori mangani zvembuti. Makore avo aripo. Mangani. Ini handizivi makore avo. Ini ndikoda zuva makore avo. Makore avo ini nhadia. Saka simba rekuwa. Saka ndati inini ndingaitoka pakawe kuti muzozi. Ndiko ndakaberekerwa. Saka simba rekuwabvisa mauyo wanaku. Anditi wanotsvaga sendi yavo. Muruchaita kutaura mbiri. Avo vakakumbira kuzorora. Havana kukumbira kuti toda kugara. Chimbomedzai mate mbuya. Medzai mate. Chipei katsamba kenyu kacho. Mtetwa wacho ari. Yes. Taura izvo ndiani? Ndiri Susan Shipua. Iyo ndiani? Ndiri inini ni Richmond Mtetwa. Ndakamira Chemponda what 10. Machika maiwanika. Ndikuti yeye anokuna mudarika. Inini zvandakaita pamusoro. Ndi kwese. Ndira mubvunzo. Haina. Saka iwe uri kumirira sekunyasi nokuna mudarika. Ndakadaidzwa kuno kune Samuel, ndakaona Samuel yakuya ndakasungiswa na Jennifer Matsekesi. Handisi kutoziva zvakadini, ndinomboti ndataura navo kana. Noka, because maiwanika ndekuti isheka. Kana nyaya isati ndinodari kwako. Unouya uchimira uchiita witness yei. Inini Samuel ndiye andisungirira kuti ndinge ndiri pano nhasi. Ndakapuwa Samuel yenyu. Saka ndo yanditi ndisvike pano nhasi panhau iyoyi, asi haina kumboti yatongwa ba, haina kusvika kuna sabhuku. Ndopa na mubvunzo wangu ba. Mubvunzo wangu ndeyekuti awa mai vanokuti wave pasina kuti order sei. Because chinotanga ka munhu anenge ari innocent. Munhu wese asatapinda mudana anenge ari innocent. Until court has decided that you are guilty. Pamusoro darika. Yes. Ndingati nyaya iyi pandakataurwa naSusan Shipua patakasvikapo handina kufungidzira kuti ichasvika pakadai. Nokuti apa pavakandipa nyaya yavo nenhoroondo yatati nayo yemunda iwoyo kubva munguva yehondo kuya unosvika izvozvi hapana munhu airi makoba. Chaiwepo chidza chimba chinenge chano makore akawandisa ari kutototwa zvidhina namai avo kubidza kuvhileji ino kwavo kubva kuno kwaMutsaka kuendesa kuvhileji yaNyabani. Ivo vakati sezvakaita rodhiri apa yadhi yavo Zvidhina zvari kutakura ndezvari. Zvidhina zvanotakura ndezveakashayika akanga akumbira kuna Namati. Wakakumbirwa ndi mwana wake uyo akakumbirira kuzorora iye. No. Is right.
Mutengo wekuti pane munhu anopiwa lende kuzororera wakabvira. Kuzizorora unozorora pacheya kana motikari mako kana kana mabhasikoro kana pasi pemuti ndokunozi kuzorora because uri kupfuura shona yekuti ndapiwa pi kuzorora munhu uri kuwaka brikeni mota nematombo kuziba nemukotopea nemumango wozuri kuzorora. Iko papa haina hake vechinhu kana any product iripo yake chake chiripo ndoshidza icho bango chinozi musha matombo imba anzi chinozi musha imba hapana panonzi pari pamusha pasina imba hakuna kana dzimba dzasitoripo dzikadonha panonzi padongo padongo zvidhina zvemufi uyu ndo zviri kutotwa namanjisha kutoendesa uko. Saka pesa apa paunga wakambotaurana mumashure apa wachitadza kuzwisana indoshisvika ndobva ndataura nawo hatina unga tatoti kuti idare iroro bakuri kungoonesana ndikati mimi kuti but iwo chawakakanganisa wakakanganisa pekuti by end of January unofanira kunga wabva. That's a decision, that's an order. Isina kuti order yacho where is the best pamusoro chakabwera haipako solution asi handina kudini saka ndakatodaro inini handizokwanisi kuenda nayo mberi because inenge ari kundiratidza zvakawanda inini asi handina kudaro apo watisori kuruti sori apo watanongoda aiwa chimirai vakomana dzikaiwo munoita inspection yechi yepautauro but ndikuda kuti sabhuku anonzani mutsaka mukodza sabuka kangaripo kare ndiani ndakuda kuti paende panzvimbo pacho mbuya paoneka kuti pamakazi muzorore pacho panei ndepapi pakamira sei then ndada kuzobva ikoko kuti hakuchiziva maizvozvimbo ichikutaura nezvayo inzvimbo yakambomira sei then manext door achataurawo zvaanodei zvaanoziva because chokwadi chirapa mese makadaiwo pakaitwa decision yekuzorora mamuslim the only person anga aripo pakaitwa nyaya yekuzorora yemutaura nezvayo ndimbuya because mbuya ndio wakakumbira mbuya ndio wakakumbira kuna baba Matingo. And now that baba Matingo hasipo, it means the only surviving witness ndimbuya. Dai muri kundirakidza izvozvo kuti mune a written document yakanyorwa nasekuru Matingo kuti ndaisa vanhu apa vanhuwa asi wari en route to wari kupfuura no document hapana. It's your word and it's your word. Kana wakamutaurira waifana wakakutaurirai wachiisa muchinyoro eti wakamutaurirai kuti mega uyu asipobo waifana wakadaidza uyu nemi wotaura kuti mwanangu uyu munhu ndaisa apo uyu uri kupfuura kuitira mangwana ende sei baba wenyu ari mupenyu kusvika afe akafa rini baba wenyu akafa rini ndibaba wenyu chairi tasozati baba wenyu akafa 90 gore akati 88 12 so we are talking of nyaya panapa yekuti vanhu vakazorora for 37 years because kana baba wenyu akafa 88 it's even more than 37 because baba wenyu wakazofa imi magara makagara mamagara mumakore mangani takasvika ku87 makasvika 87 iye mukomana aizishagireti mukona nyaya ndinotaura ndoedza kutaura kuti 25 plus 12 which means tiri kutaura nenyaya yevanhu vakagara panzvimbo for 38 years 38 years
mwana anozvarwa anotanga kushandirwa nhumbu yacho, yobva yabata, wobva abarwa, wobva aita grade 1 to 7, wobva aita form 1 to 6, wobva aenda kuuniversity, wobva apedza, wobva asenza for close to another 11-12 years. Ari kusenza akandozorora. No, is why nyanduta. Guys, ngatiwe practical. Anzo, ngatiwe practical. Ngatiwe futhi wanotaura chii. Bambo imimi Richmond mune makore mangai? Mune chi? 51. Mune 51. Meaning kuti when this agreement was made, mamine 13 years. You were a minor. Dizo? When this decision was made, you were a minor. So you cannot stand in a court of law as a witness. Ndizvo here bambo? Hatidi vanhu vanowitnessa manyepo. Apa ndina witness wandaita pamusoro dai. Waita witness wayakudini? Wawuyako watakurwa kudii? Ndangozi ndasungiswa naye ndiki achikusungisirei nenyaya iyo yasozeni. What was your part in the case? Party yangu inini pakuti ndizosvike pakugwatsana ndikuona sepekuti pandakati inini nzvimbo inogaya iyo irikutogwa nawo kana izvozvi iye wacho hapana munhu aigarapo izvozvi kunze kweiyo mufi akuna kutogarapo ndemunyuwani nzvimbo iyi yatogara hayo isitorina chii isitorina mumba kwemakore iwaya yamurikuverengacho iye iwacho hapasipo paangachigara. Kufa kwemunhu hakuchinji ownership yenzvimbo. Kune misha yakawanda matongo isina vanhu, asi hazvirevi kuti kana pafiwa paine dongo paapako kana kuti munhu anokwanisa kutora kana kuti you can take back chinhu chawaka pamunhu. No, ini chemu yandikuda mbuya, chemu yekuti kuzorora hazviiti ba. Kana chikuru chirungu chaiko kune mazwi mairi anonzi John stayed at number 3864, then Mary lived. Mary stayed at house number 4129, but John lived. Saka nhasi kuti mutaura kuti iwe unoereka traditional leadership, traditional leadership unoerenga saishe unoerenga ndikotere pakataura kuti under communal land act munhu anokwanisa kupiwa land wo wakati kuzororera. Let's not create a situation. Let's not take advantage of my situation. And inini pandaita question check listen that I want to send my guys down there. Wakomana wangu waundiurire nechii? Wandiurire nechokwadi because imimi hamuzondipa chokwadi. Murundi nyepera because our kuchazoti wauye kunofawa issue yekunzi by the 31st of January munofana unga mabva. Ndataura izvozvo ndiani? ndiRichmond Mtetwa. Ndo zvasvitsa ava kupi. Saka hautauriwo kuti munyaya haumo, munyaya urimo, mashoko ako ndiwo akutsvitsai kunhu. Saka inini wakomana by Wednesday ingai madzika kwa 10 munoona warutaurwa nezvazvo, muona manext door, muona sabhuku, muona ishe, mundipa report yekuti kwakamira sei. Because as of now ndakatotaisa zvandazwako
zvandazwa apa zvisa manyepo ega ega, hapana chokwadi. Mutemo iwoyo munhu akagara panzvimbo makore mangani papapa akadarika makore nati wati akadarika mairi makore apanoka pa saka why are you going against the same law that you protect? pamusoro mambo inini nyaya yangu iri pekuti iwewe mutemo unoziva kuti mutemo wehurumende unoti munhu akagara panzvimbo iyi kwenguva yakati haachabvi papari, ende iwewe saishe ndio mutemo wamunoprotecta on behalf of the government. But nhasi uri munomugare iwewe kuita go against the same law that you pretend to protect. Because wakatopa munhu eviction order kuti by the end of eviction order taura tisi vanandoda kuti mujekerwe ndipotara ndepekuti nzvimbo iyi yatototaura nezvayo iyi haina aitoigara but since all the years makore acho ese iwayaya kana kurimwa kwacho papasingatorimiba zvidhina izvi zvakuchitakurwa namanjishe zvine aigara akakumbira uya zvidhina zvirubve pasina pakangowapa mundengo wedu zvantinonga wakumbira makamuuza waichigara mutaura newakafanwa data tirisina utinese mati zvidhina zvirikutakura zviri kuiswa kune zvakasondoturwa zvichibva apa imba inobviswa zvidhina imba yemufi akanga akapiwa pekutanga namatingo ndozvamataure Kumbira. ambuya regai nditaure zvandikutaure izwai mbuya muruzwa mbuya, you cannot stand in the court of law imimi muchidhivenda zvamusina kuita. Handimi mababa pekuzororera pa yamurutaura kwei hearsay. Yes, pachirungu inonzi hearsay yamurutaura because muruti ndakatauri that's indirect speech. mwana wepozotsamba mavanangawaeri samba ine muchato mbuya ndakaberekwako ndikurirawo kaipa saka ndinovaziva kuti mpamba pedu muchato une dispute yeownership yeland ndiye land yainogona inya muchato uya vanhu vese vamuri kuona vane michato ava asi havauyi nemichato yavo kukoti kana visina kudaidzwa kuzi ngaiuye kukoti. Wese wamukona wakachata wese wakawanda asi kana muchato usingadiwi kukoti munouwire nawo kodi because tinoiziva mutemo mbuya kuti pane minda yakapiwa ichishandiswa muchato tinoiziva nemakore acho tinoaziva kuti kune minda yakapiwa ichishandiswa chichato iriko tinoiziva andizvo tasoimuona ndaisa kufamba nenyu zvakanaka ndiri kuvhunza kuti muri kuti kana muti baba wakazibva kuuya apa ukwa kusina nguva apa chiwaka apa chidai so iyo inzira so ndandiri kufamba nenyu zvakanaka kuti ndiyese kuona chokwadi andizvo ndobva ndaona chokwadi kuti pakaitwa iyi yekupana izi manga musipo saka then muda kudefenda chinhu chakaitwa musipo sei? Why do you want to defend something chakaitwa musipo? Ndati ndipei paper rakanyorwa kana kuti sabhuku because pakaitwa process dzese idzi sabhuku anofanira kunge atoripo pakapiwa munhu land because munhu uyo anga asikabhadhari here development land pane nzvimbo iyo hapana chakambobhadhara ngekuti iye akataura zvokubhadhara uyu akabharire mburuwayo ava nemakore ndati wakabharire mburuwa anenge anotisa mumakore achauda kuti aiwa uyo ungamupindura sei? Iye aripo uda kupindura iwo uya makabharire mburuwayo kubhuruwa ndane makore zviri ndati makabharire mburuwayo ndakabva kare inini ndakaberekwa 1946
Endea inspection ipopo by witness. Ndakambereka Endea inspection by witness. Endea inspection by witness. Wakadzi, munozivasikana. Musaite tsika dzokuti kana makaroorwa makaroorwa mozoka kumisha kuvhiringidza vanhu vakagara zvakanaka mumisha. Munozwa kuti munhu agare mumba kwake. Munozwa kana wakaroorwa wabuda musha enda wochengetedze kwawakaroorwa. Don't come back kumusha kune hanzvadzi nevana to cause confusion. Kumusha umutu ati hakuna wakomana iro. Kwamatingwa hakuna newakomana. Wariyo zvendiyotanga kuona. Ndiyoti mudatowanozve munda. Sei mafunga kuti mtima akangwara kwadarika ivi? Ndiye tiruti Wenyu mwana mukomana kumba kwenyu ari kumirirwa nani? Wenyu mwana iri kumba kwenyu munda wake kumirirwa nani? unomirirwa nana baba. Wakwira na baba ati imimi nemai wenyu namai basa renyu ndiro kumirira zvewana wenyu. Kana maroorwa itai zveko makaroorwa. Don't come back and cause confusion kumusha. Chinhu an agreement that was an agreement yakaitwa nababa wenyu. Mustori ipo. Even Malot Babaka for 1988, you want to change that decision 30 years down the line, 38 years down the line. You want to change a decision 38 years ago. Wakamuka akati ndakasienda pamunhu pekuzorora imi maakudidi munopindura miti. No, it's okay. By Wednesday. So you want to get to the bottom of this case because I'm beginning to suspect that there is more to this case than is what's going on. Because am I fanda kwenda kutora ishe muchaza kutora wanakomana wacho mumusha imomo kuti wauye kumirira zviro zvawo, but you prefer kutora ishe instead yekutora wanakomana wacho mabeneficiary eminda iyo mabeneficiary eminda iyo wanakomana wemusha imomo. Where are they? What could be? Why are they absent? What could be? Saka unoenda kugara komirwa natete asiyo ndiyo muridzi wenyaya yacho. Right, chenda tutuma wakomana iko muse Wednesday. Wari kuya kuinspection muse Wednesday. That'll be muse Wednesday wakomana kudzika wenya kuinspection. Then tosangana after inspection. Taisa kuona nyaya chakamira sei. Because right now we must to akawanda runguye kwa utara hizo. I want to get to the bottom. Ande